Gore rineri rakudyiwa rinopisa mhuri yeZimbabwe. Mhanya muone mashura ari pano, mashiripiti akagochwa. Mhuri yeZimbabwe onai vakuramba tibvisa chechi, zvinhu zvaMwari zviri mukati. Mhuri yeZimbabwe tibatsirei. Onai mhuri yeZimbabwe, onai mhuri yeZimbabwe tibatsirei. Timamandate tibatsirei mhuri yeZimbabwe. Tibvisa zvinhu zvaMwari vari kuramba. Tibvisa zvinhu zvaMwari vari kuramba. Onai hazvina kumira mushe mhuri yeZimbabwe iko zvinezvi. This is the situation in Zimbabwe right now. Ndiri kushamisika nemasituations ari kusangana nevanhu, ari kuoneswa vanhu. Unoziva kuti zvinhu izvi inini nguva yese ndakatarisa ndaifungidzira kuti pamwe zvinhu zvakapera muna 2005 paiitwa operation Murambatsvina iyaya yakanyanyisa kuaffecta vanhu vakawanda vaigara Mbare kumakebheni. Unoziva kuti vanhu vakawanda vakaaffectwa, tingataura nzvimbo dzakasiyana siyana. Zvinhu izvozvo vanhu vaitosvika pakutoimba vakati Bobo chibva zvako because hatikanganwe nyaya dzemurambatsvina. Iko zvinezvi pazouya Second Republic vanhu vari kutoshamisika futi nekuona situation yezvinhu zviri kuitika izvi. Inini chandisiri kunzwisisa pane varume ava ndechekuti 1 chavakabvisira Mugabe chacho chii. Even iye Mugabe wacho tikadzokera paari taitonetsekanawo naye tichibvunza kuti ko Mugabe chawakabvisira mabhunu varungu ava changa chimbori chii chaizvo, because muri kungoramba muchikontinya kutoisa mutemo yakatoomarara kudarika yanga iripo ichiiswa nevarungu ivo vaya. Ndo zvimwe zvinhu zviri kuitika. But iko zvinezvi pane nyaya dzimwe dziri kutenderera mastreets, nyaya dziri kupisa zvisingaite, like nezuro kune nyaya yakabuda pachinzoni. Iko zvinezvi hakusisina munhu anobvumidzwa kudoneta mota kune any member yeZanu PF zvisina chekuita neState House mukati. Kureva kuti kana uda kudoneta mota kune munhu unoiendesa kuState House, then president vozoita hand over. Reason iri yekuti vari kutya kuti kune mamwe macharacters, kune vamwe vanhu vari kugadzira mazita nenyaya dzekudoneta, because chimwe chinhu chavakaongorora ndechekuona kuti mazimba vanhu vanoda zvekupiwa stereke. Saka pakuda zvekupiwa stereke vakaona kuti kune vamwe vanhu vekuti vari kutounganidza capital, vari kutounganidza mari, vari kuhasela kungwavha mari yekuti vakwanise kuita se kutenga mapositions. Like kune imwe yaipisa, like ndakaona vanhu vari kushamisika kuti what happened kwamutare Tungwarara akazopinda muCentral Committee. Tagwirei anga ane munhu wake waanga akabheka kuti apinde into Central Committee. Kana muri kupanzwisisa ipapo handiti, but hazvina kuzofamba sekudaro. Paitonzi Tagwirei akati se aitosara achirwadziwa nemari dzake dzaaitambisa, akatishandisa mari more than 500,000 vachiita zvavaiita izvozvo, but vanhu vakazongopinza po Tungwarara. Zvakawanda zvaiitika, zvakawanda zviri kutora nzvimbo, but iyoyo tichazonyatsoibata. Ndichava nenyaya yacho ndonyatsotsanangurudza zvakanyatsoitika, maitikiro zvakaita. Iko zvinezvi nyaya iri panapa iri kupisa ndeyekuti tiri kutaura kuti zvoni pari kunzi munhu wese handiti anofanira kuita handover chinchi nyaya dzekuti pari kudaitwa donation unofanira kuendesa kuState House, ndiwo vanozopa munhu woruda kupa iyeyo. Nezuro President Emerson Mnangagwa vaipa vana vamwe veZimbabwe dzimotikari, but maZimbabweans manje havana kufara nekuda kwechiitiko chaiitika ipapo. maZimbabweans vanga vane kugunun'una, maZimbabweans vanga vane kamwe kakusagutsikana nechiitiko ichocho chakaitika, zvakakonzeresa kuti vanhu vatanga kupopota zvakanyanya. Saka regai tipinde pane nyaya yacho tione kuti mazimba hasha dzakatangira papi. But hey, inoziva kuti maZimbabweans, vana vepaZimbabweans ma-keyboard warriors vakutozikanwa manje zveso kuti ayewa chinongoshanda chingoripo ihasha dzekungotaura, but kuzoti chuya itite kana chichi chamunokwanisa kuita kana paground vanozikana kuti havazviiti. Ende Mnangagwa akagara asosa ground rake zvekutodaro zvekuti hakuna munhu anoita sei anoda mbotraya kuda kutoshinga kunopinda paground achinonikirana naye. But now Mnangagwa akaposta chiti I honored 3 outstanding athletes by awarding them vehicles. Tabeth Mutiniri, captain of Herentials Queens, was recognized for leading a team to victory in the Women's Football League. Emmanuel Jalai, captain of Dynamos Football Club, was honored for guiding his team to win the Chibuku Super Cup. Sikanda Raza, captain of the Chevrons, was recognized for his exceptional performances and for rising the world's #1 ODI all-rounder ranking. I commend these athletes for their dedication and excellence, which continue to uplift Zimbabwe's supporting profile.
Zimbabwe's sporting profile. I mean, ndo mamirira akaita chinhu chacho zvaakanhingirikana, but komana ndiri kuona vana vezimbabwe panapa havasi kutambisa nguva. Vatotaura kuti ED, please do better. We don't even have a car assembly plant in Zimbabwe, and you are busy dishing out cars like confetti at Greek wedding using money whose source is questionable. Source yemari iri kushandiswa naMnangagwa kupa vanhu Greek imari yenyika. Ingaona akatobuda pavideo. I know zvangu maZimbabweans munonyanya kutaka kutovhiringidzika chiti uyai isusu haisi mari yedu imari yenyika, saka tinoita sei vanenge vachida kubatsirwa vese, uyai kuState House, uyai nehama dzenyu dzinoda kubatsirwa, tiite sei tidzibatsire. Iyo indoriwo futi that statement alone inotoda day rese tichinyatsoitsanangura nezvayo kuti aiwa we can't do that kuti munotaura kuti vanhu vese vanoda kubatsirwa vauya kuState House. Gadzirisai nyika, gadzirisai zvinhu, gadzirisai kunofanira vanhu voenda kwavanofanira kunge vachibatsirirwa, kwete kuti vanhu voya paState House vachiita zvinhu zvebegging and something which is not right. Umwe akudaro kuti this is stupidity on steroids. The national team is playing its games outside country because there is no suitable stadium to use in the country. Buying cars for players yet the country has no stadium to use. You know, it's something zvinotorwadza. Muri kuvatengera mota muchivanhingirikana kuti vazoinotambara home ground yeku-South Africa. At least ukamutengerawo mazimota achiuya pahome ground yepadm anowana kwekuidhiraivhira, because achaidhiraivha sei achienda kuhome ground kwake mota iyoyo. Ora tingatitaure zvokuti anoirova achienda kupi. Tarisa zvinoita mamwe mateams, and hatisudai kuti toda kukombera nyika, no, it's not like that, but tichingoreva kuti mamwe mateams akarongeka kune dzimwe nyika, maplayers anenge aoneka lifestyle kawo kachichi, and havatombonide mota dzekutengerwa idzi dzekuti tikukupa a car as a gift. Magifts ese waya pane point yedu ndepekuti akanyatsogarwa pasi zvakanaka akaongororwa ese ari kupuwa, achada kupuwa vanhu vesport garirwa pasi pogadzirwa mastadium nemastadium. Pozizva zvekunzi hanzi bhora rakadhakwa muno, bhora harisi kuningirina. It is because harisi kuziningirikinwa nemika. Ndime musiri kutanga kusapota nezvaro pakutanga. Motanga mapo panoda capital yenyika kuti right izvo zvinotagadzira magrounds aya. And then imimo vanhu maakuzomaintainawo mari dzemune muchipinda pamanhingirikini paya pamagedhi pane vachitambwa bhora nemari dzesport dzimwe dzichitenderera. Motanga kumaintaina chinhu. I don't know what is their problem. Right, umwari kuti make stadiums functional again, support sports at grassroots level, because ZANU-PF we used to have community swimming pool, for example. You have the capacity to change lives, Mr. President. And this comment I'm sure it kubva kune munhu weku ZANU-PF ikoko zvekutodaro. Umwari kuti the whole president can do better. Why dishing out cars while ordinary citizens are suffering to the bone? The cost of just vehicle can do a lot of local hospitals. Are you sure you have got priorities right? Definitely not. Yeah, chimwe chinhu chinoprioritizwa kwekuya mana zvinhu zvacho zvinokosheswa. And the funny thing kune vamwe mabutlikers ED works, ED chakadai achita zvinhu zvakadaro. I always tell people kana uri mukomana wechidiki kana kuti wezera rechidiki uchiuya iwewe ubva wanosimbisa zvinoitwa wotanga kuwirirana nemaideas esati tori madhara unenge utori neproblem. Chinotozoitika ndechekuti pavachazotozvireadawo vatozvirealize later, like makazviona pamashura pane vanhu vakazodzingwa mabasa vakawanda, vanga vari kusati kwava rimwe timu raapo raakubudikire. Kune vakatombodzingwa mabasa vanga vatopinda pamwe chete pakamadhezi akapinda ED achinza kushanda naye rudidi, because vakati ndo vakatanga kuda kubhutlika zvinhu zvisina dhiri. Munhu anozooneswa kuti but iwe uri kubhutlikwa ka but uri kuziya here zvekutaura vanhu kunzoko, like zvakaita that Machakaire boy. Machakaire akazongobuda kuanza but imimi excellence nyaya dzese ndiri kudzinzwa idzi zvokuzombosora muchivharirwa kunze chimbobudai imi mende moshanya ikoko. Vanhu vakati but Machakaire anotopa dzingwa basa chete. Akatongona kuti it's better kuti kana ndatodzingwa rimwe gora anozorangarira kuti but ndakadzingira munhu chokwadi. Ndo paakazoenda kuchipatara kwekuya manje. But nguva yese vaiti aiwa anenge ari busy ana nguva yekuningina kati imi munotaura kuti munhu ari busy handiti ibasa rake. Ko imi mune nazvo munobvei munhu akangodrive just 1 hour kubva pa akangotora 1 hour time yake atombodrive 20 minutes kusvika pachipatara pepe. Paakaenda takuta kuona vakubhutlika. He's a listening president. But pakatotaurwa nyaya yacho naMachakaire, vanhu vatanga kupandukira Machakaire kuti haungatauri izvozvo kava public, haungadauri kuna president. It's like irini maZimbabweans muri vanhu vakanyatsoita sei? Mumburi nyatsoora vanhu vakaita sei chezvo.
kakembi kengosapota zvinhu zvisina basa renze kana ingangori nepaningiri patadza munhu ngaaoneswe chokwadi izvozvo kune chimwe chigroup icho charamba tichitaura and definitely tichaita something handikwanisa hangu kuzotaura zvimwe zvatichakwanisa kuzoita to stop those thugs vakuti anzi anti-presidential criticism. Mnangagwa ngaacriticize every day kuti anyatsoziva kuti zvaari kuita hazvisiri izvo because zvibatsire kuti tite vanhu vekuti munenge muchingobutlika zvinhu nezvisipo chizimbabwe ndo chizimbabwe nichacho here mutosimbisa munhu nezvaasi tomborina kutomboita anogona ari kudai so anodai so kana munhu ari kukundikana ngaudzo chokwadi amana kuti Mnangagwa hapana chouri kuita chinobatsira apa simple ndisuda hankura munotaura zvinhu zvakawanda because ndozotanga pamwe ndine pamuromo sterek right muri Zimbabwe vanhu vari muSouth Africa vadoregisterwa makambani nekuvhurwa maFNB business account vasina mawork permits kana mastudy permit zviri easy mazuva ano batai kambani inonzi education research inotungamirirwa nana mukoma Owen ndo vega shasha vanokwanisa kuregistera kambani vokuvhurirai maFNB business account musina machi mawork permits kana mastudy permits so namba ndakusirai pascreen rova mascreenshot motaura navo zvokuti hauna work permit inyaya yatinotoziva kudhara but chinodiwa chii ipassport yako iri valid so zvauine passport kudai so une mukana wekubatsirika kuti uvhurirwe chikampani yako wowanawo FNB business account iyoyo yokuti inodiwa nemunhu wese pabusiness une chauri kungoita kuna vanhu vanoda mabasa veve vekuti unotambira chiro salary unenge watoone pekutambirira salary paribo andozvona saka gare mabata mukoma Owen panhamba dzandichakusirai pascreen idzo.